Hi guys, welcome back to our family channel, and if you're still new, please don't forget to subscribe and ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you're a returning subscriber, a shout out to you for coming back to our family channel. I thank you so much guys for your unwavering support. Our channel is growing big. We are now over 26,700 subscribers from last year April 2020 up to now. Taitama subscribers akawanda kudaro, thank you so much. Nikutitsigira. As I always tell you guys, this is not my channel, it's our family channel. Even in it nebasa, my love ne my likes, I wa anopa nipa simbarekula manchwaga nyanchidi ndichiwia nanzo. Aso nyanchidi na yopana panaska, I really don't know guys who really need to hear this. I don't know who really wants to hear this, but nyanchidi nchungo fungo shangunda karara sezo nasa, I'm off and I'm just thinking shangunda karara ndru makumbesu kuti guys, as mafira arukita mbinga, mbinga wanwane mariwaywae, mafira arukita maslay queens ari papi right now, maside chicks ari papi right now, saka shangundi batan katamana Mnema fira rukita mpinga itzika. Slay queens, side chicks, you have to open your eyes and start looking for a job. Slay queens, you have to open your eyes. You have to bat like this. Mchenda mudenga. And start looking for a job. Because mbinga ziri kufa ende mbinga ziri kupera. Chinchi nuruwaza shacho kutirufu. Inzira yedu tesa atinga zorambe atinga itese. But mafira rukita mbinga ka. Wanu waripama wani wanu warukuchema. Wanu awas kuchema kuti muno afa. But trust me. If you're a side chick or a slay queen now. Omu vaonzo kuti mbinga yako yafa. Unochema kwete kuruwaza kuti muno afa. But rukunya zonota pasina pasina. Don't andi ni mashere holders zangu. Now andisina mashere zibozi muna ninge afa. Eh, hey, it's true. Because pafa mbinga iwe wa uchatombo zika munzi kwa kuna ladies kara. Wangongori e biggest ya shareholder when the mbinga was alive. Now the mbinga is gone. Ufumi wese unenda kuwana. Iwe wanga wajaira. And guys, nyaye kujaira life yaka nakaka. Yaka shata, I'll tell you. Kuti yaka shata path. Because inini, always guys. Ndenshi da kupa reference. Shinza nikasangana na jomu penyu. Shukutu mwe muna anopa atsirika. As I always tell you guys, kuti, it's my wish to add value in someone's life. It's my wish kuti ndiko zonzo. Muna chita atetiskara. Ndakaba atsirika. Pa maketa program yaya. Ayu wandaka chinja. Tetiskara shukazo day. Ndwe ningerichi shuhiro yangu. So most of the time, I'll be referring to my life. Adzeva mwe andine inazo ze gosipi kuti ningazo day. Ndenshi da zangu inini. So that tinodi, tinodiza tripa mwe tete. So nye mbinga ipanofa mbinga ka. It's not about ukuru wadzo wakunzi muna afa. No. Ukuru wadzi wakutamana this beautiful life and under jaira yaya. Dicha iti wanani. Ana DDC de dicha katisha pera. Ngode ngu mzota nisina mafuta. Ngode ngu mzota nisina waiti wa shesi. Saka nungu wakufungu wati guys nicha iti wanani. Boss ato faka wati. Uko kumba uko ya nolo nga ishe hoda. Muna wangwa ni mashes na ye ndo afa. Saka ndo padi ndo papera la sarungano. Let me tell you so amba itika mupenyu wangu. So andakata nishukudai so ndadi. Ndaramba na baba yewa na wangu. So I'll be giving chimuti. Says it already. Rembinga and akasodana na naiwe. Cause inina angu personally, I don't want to talk mazita ye wanu nini kwa draga into nya zisine inawo. Jango pa reference sekuti chimuti ndo umunu wacho na ye. So panikada na chimuti. Chimuti angari pa separation ni mkazu wake. Get me correct. Separation, not divorce. And it is was kara pataka ngonzo wati wanu. Waripa separation. Funga zedu zopa zato funga wati chivanu. Waripa but divorce. Divorce ni separation. Zuni tusha kasiyan. Divorce ya tuwenye kutote hapana hapana chiro jesu waka zaka chiro waka ni waka ni hapana hapana. Then separation, there is still room for that kutiva nangu na kutawurana. Anditi, voto tukirana. Nshosotu tanga kufamba. There is still that room. Ya kutuwa nangu na kutawurana. Now they are getting back together. It's like I saw Saskara, that's not it. Just number jufunga by then kutiva nangu na kutawurana. Tato kumwa tadi tapinda jackpot. Tapinda pa jackpot. Fine, ndina chimuti wangu shunshukuntu pambira shakanaka. Chimutanga ne beg. Chimutanga ari mbinga zvekuti panotaurwa mbinga anofanira kutosimuka. Chimuti aita achiya kunondiona. I still remember auya nema aid yake. Paiti mota mberi madeza kanesa zvima benzi zvima compressor zvine zvezvia. Aiti mota mberi idzo dzitema tema inzi imwe kumashure dzitema dzitema iye ari pakati mune madisk 4 madeza akapinda madiscovery 4 yaya you know it. Yanga iri mbinga zvishuwa zvekuti paipinda muraini soka. Vanhu vaingo vaya vema window anenge achipenya zvekuti how you can't even see kuti mukati mune vakomana vematindi vaivaya. Dzakaita kurumana dziri nhatu imwe iri mberi imwe iri pamashure iye ari pakati sometimes nechimudududu. Life was so sweet. I want to tell you guys. Ndoda kumgozondibata kwandukini. Life was so sweet. To an extent yekuti ndakatotanga kutoona kuti a level rasiyana.
And sha associate nana tsuro dzangu nzungu dzangu no level rato siyana. Fine, zvinzvikuita hazvesenda itirwa. I don't want to lie, zvesenda itirwa. I mean everything. I've been out, I've been where. Zvesenda itirwa. I good life kane mbinga. Saka zvakazoitika ndezvekudai. Mbinga, I think yaka sort out things nemukadzi wake. And guys, listen to me. Muna nemukadzi wake harambe mukadzi wake because of you side chick. Trust me. Harambe mukadzi wake because of you slay queen. You can find kuti mamwe maslay queen they are in relationship for 10 years now nevanhu vane mari. Fine, kana ndango kurora notadza nei kukurora nemari yainayo. Nemaspoilira anokuita. We've been in Dubai, we've been in Joburg, we've been in wherever, we've been wherever. Kana ane mari anodi kukurora. He will never marry you because he loves his family. And it learn from me. Now ataurana nemudzimai wake vadzokerana. Vaskara we maapapi, tasara tapa mene. Gara astu, inini nyaeze kushare and it's kwanise. Naidana nani wabosi mamusiri pamunchite. Now you are back together. I think I can't continue. Not I think, I will not continue. Bosi indosha takasira umusha wangu. Na indaida usu kushare, na ingura manchishare. But once muna andichita, kana tumunaita inge relationship. No matter you have done me wonders, heaven on earth, you have done me everything. I won't stand. Kana wandichita, then it's over. Saka iye ndakamudzwa kuti no imi matodzokerana. I don't want to be the reason yekuti munge muchinetsana mumba menyu muchiti ye kune girlfriend kunechi. The fact that you are now back together, fine, suit yourself, enjoy your life with your family. Inini hangadi ndaenda. Then vapamboita muna mutauro, yeah, I want you to be a second wife. Like, never into my life. I don't want to be a second life. Saka ngazvipere. Then we reached an agreement yekuti no hatina kutonyatsoto kuto agree actually, but ndakatozongochinja my lines and everything. That no, I don't want this. He was still insisting kuti I will take you as a second wife, and I was like, no, I don't want that. Fine, it's okay. Taramba na paya paya akatozongoita give up. Taramba na. So namo yakachizotanga kuya kwandiri vasikara ndajaira good life. That was good life. And ina chana imboshaya ndakutaura pamberi pamwari. And ina chana imboshaya that mbinga. Kana iri hairstyle, I'm telling you, kana kuri kupfeka hapana chandaisaitirwa nembinga. School fees wanangoenda ku private school still even up to now they never school fees. Ndaisirwa mota ne makey ayo madays aifamba ne disc 4 icha pisa not this one. Marange ndaisirwa makeys. Pamwe pacho na ndi story ipo ndatongonzwa kuti wauya uchitsvagwa zvazodai. Ukuzvinzwa zvekuti waitovingirwa nemabodyguard. Life was nice and it was sweet. Zvazopera manje apa wajaira upenyu uri nani kuti manje uchidana nawo nemunhu ane true love but achifamba netsoka zvine society level rine ratosiyana. And you know the feeling yekudonha kubva mundege uchitanga kuenda pana step father. I'm telling you, zvinhu hazvinaundifambira zvakanaka. Ndakabatikana. But fine, this was the bad side, the disadvantage. Kuti ndandajaira chi zvakanaka. But listen to the advantage. I've learned a lesson. This is why I'm sharing this with you. Ndakadzidza kuti munhu zvishandire. Even right now, andina chandinacho muno mumba. Andina, you know, this is my room and I always do my room here. This is what I have. Ndingotori ne sanitizer, whatever. Ndo chandine ndinacho right now. But apana munhu anopinda mumba muno ondodza kuti this is my sanitizer, bring back. You get it? I'm giving an example. Apana munhu anozombouya panapa obvandudza kuti this is my TV, bring back. I worked for it. And guys, listen to me. When you start fetching your own water, you will know how to value each and every drop. When you start working very hard, you know how to use money. You know how to budget. You know how to take care of your family. You know how to look after your kids. When you start working very hard. Saka ipapo, it was a lesson. And this lesson I just want to share with you, slay queens, side chicks. Mbinga mafira adziri kuita mayoga. Mangwana munosara muri pazero. Wake up right now. Utotanga kuzvishandira. Ehe, unoitirwa. But munhu paanozoenda ndopano unoti mahwana, I'm telling you. Ndandajaira kuitirwa. Now ndakuda school fees. Ndoda mari yetransport. Ndandajaira kufamba nemota. If I want to go out, ndaienda. Ndandisasakwanise. Bosi ndandiri ndega. But zvakandibatsira pakuti right now, whatever I have right now, it belongs to me. No one will come and claim anything. Handina ndine kafeni kari kuti ferereka rapapa. Nothing much, handina. But hapana munhu anozombouya achiti sikara ndipe feni yangu. Handina. Ndakatogara pakasituru kangu kanaka kandinako. Ndekangu. No one will say sikara, give me my stool. You get it? So dzidza kuzvishandira. Uchaona kuti ukazvishandira 1000 rand yaunokwirirwa, it's nothing because you can make it in seconds. Now you are working.
Uchaona kuti 1000 rand kuti yaunotumirwa unosvetuka like yeah yeah yeah, it's nothing because you're making it in few seconds. Wake up, start working. These mbingas, they will never leave their wives for us. Never. Kana wazongoita lucky toti Jesu akanaka. Plus kana wazongodawo because inini ndandine option kuti I can be a second wife, but ni jealous randina roka. Ndakaona kuti I can't make it. You are woman who zvoda kuita second wife, then it's okay with you because so guys, learn to work for yourself. Zvigadzirise musoro wega. Usangomirira kuti chakati chapera send me money. Zvigadzirise musoro wako wega. Kana usina mari like me, ndousiya wakadai panchazoita mari, ndichagadzirisa. Done. Auna hausikutya kuti mana munhu akangoya katora imba yake. Bozi pamunorambana ka, we want to just give her a general nyaya muri kungoziya ya vachiwenga nemudzimai wavo Mary. I think you have seen now state in a Mary, but if Mary was still stuck with Shingi kaondera wanga mbori Mary to pamwe dai the situation was nice, but now look what it is. Mbinga kana isa sakudi ino kuwetera kumeso. Look what's happening recently. She was in court ari pastrecha bit umuna arikurwara. But mbinga asina basa newe, zvatopera zvadi, zvatopera. Ndopanoona kuti money is not everything, though money is needed in a relationship, but it's not everything. You will suffer when your mari yacho, you will suffer. So ndozvona ndingori nazvo nanzi guys kutika ndakarara ndachinyatsofunga kuti amana ndine vaninyina ndine hanzvadzi ndina nasisi kunyanya vanasisi nevaninyina uko nasi ndezvevakadzi. Mafiriro ari kuita mbinga, mumire papi naisisi? Hamusimi here munozonyanyochema vanhu vafunga kuti no imi ndimanyanya kufirwa, but muchichema nhamo dzenyu kuti majaira kudi kuspoiliwa nevanhu. Work for yourself. That's what I can say. Look at me, and ndina chandinacho, but I'm proud of myself. If I have my slopes, they mapatapata andakapfeka, they are mine. There is no one who's gonna come and say, bring back my things. Kana wakutorerwa zvinhu zvinorwadza izvi, I'm telling you, unenge wakatengerwa range. Now hamuchisiri mese munhu anozoti bring back my keys, but for now I've got a bicycle. That's my bicycle. There is no one who's gonna come and say, Skara, bring me my bicycle. No one. So wake up, slay queens. Open your eyes, start working. Mbinga dziri kufa enda sati dzatanga. Gore renyu chirakataurwa dziya dziri kurumwa dzichidonha. Mumire papi nai maiyo. I don't know who really need to hear this, but I just thought like let us share.